Okay guys, nyaya iri panapa ndeye kudai so. Ndaingonzwa vanhu vachiti zvebhosvo ndezvekushaya. And inini I was one of those people I believe that no, you know what, zvebhosvo ndezvekushaya. But manje nhasi ndanyotindira mastreets kubva pavhala apa ndichiona vanhu vachingokanda tumavideos and stuff. And I was like, what? But vese ari kutoita zvinhu wawe. Pandatanga kuteera mavideos ake nditoona kuti but I think zvebhosvo izvi ndezvekuwana izvi. Isusu tisi tiri kushaya yekupa mufeso webhosvo kuti asvitse masini kuvanhu vedu waiziya. Saka tobva tazongozvisimbisa tichiti ndezvebhosvo ndezvekuita sei ndezvekushaya. But umana iri skiri iri mawani. Kana unayo ndongoti iri skiri iri mawani. Ndanakirwa ndaimboti zvebhosvo ndezvekushaya but apa ndanakirwa. Let's watch this. Uzondiudza futi kana mucomment section kuti zvebhosvo zvishuwa ndezvekushaya here kana kuti isusu tisinenge tichishaya. Don't mind my hair handaugerwa ndo inenge ichingoitika. Let's watch this. Tozonota off ndogerwa maimaiso ndikanonga mari. Yeah, ngatimboonai kuti zvebhosvo ndezvekushaya here kana kuti tisitoshaya. Let's go. Tingotanga tichidai so. This is another one. Love is a beautiful thing. Look at it. Ash, orano again. Orana upisa zvezvezvi. Apa security akabva azorwadziwa. Akatidzokerai pabasa. Ndigude
ichi ndo chiri kupisa ichinya cha David International Gweta.